Nungamiro yekuti pakwarare upenyu topatinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuva yarashumba vatidzidzisa nekutipawo gwara. Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe nhasi era rimwe zuva. Hongoka vazhinji vaitifonera vakati toda kumbosangana nemunhu wokubata mbavha uyo, wokubata munhu akange aba mombe. Kana inini pandakanzwa mashoko iwayo ndaifungidzira kuti ndichasangana nezirume rinozombe. Asi mukoma wamuri kuona vari pamberi pangu vachatitsanangura kuti sei vakapfeka kunge comrade. Ndivo vekubata mbavha, ndivo vanobata vanhu vanenge vaba, ingava mombe, dzingava motokari, zvakasiyana siyana. Naizvozvo ndovatinawo pachirongwa. Ndimi makandituma makati vatsvagei muvaudze pachirongwa tinzwe kuti zvakanyatsokumira sei. Naizvozvo zuva ranhasi ndauya navo. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese mhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Tinokukwazisai musharukwa. Musharukwa, veruzhinji vangade kuziva kuti ndaona hamusi kushanda henyu mega, mune vamwe vamuri kushanda navo vakuru vari pano. Tokukwazisai musharukwa. Tiripo hedu. Tauya kwamuri kuti tichitangisa chirongwa chedu. Veruzhinji vaitibvunza kuti vanongobata mbavha here? Ndo chete here zvavanoita? Uyezve mibvunzo yakawanda wanda. Naizvozvo ndoda kukupai mukana uno nguva ino kuti munge muchititsanangurira kuti imi ndimi ani. Ini ndotwa Trimo Simbarashe Maeza. Ndiri mubatsiri wenyika, ndiri mubatsiri wenzvimbo, ndiri mubatsiri wavanhu vese, nzvimbo yese, nyika yose. Vanhu vangade kuziva zvakare kuti imimi tinoziva kuti kune masvikiro, kune mhondoro, kune makombwe, muri chii? Muri n'anga here? Muri chii? Handingazviti n'anga, handingazviti handisi n'anga, nekuti indoshandisa zvose. Kuchechi ndinoinda, kumvura ndiriko, ndinoshanda tine makomrade, ndinoshanda tine mudzimu. Mukatarira svimbo yandakabata inotaura pamusoro pekuti kuchechi ndinoinda, ngoma ndinoridza, mbira ndinoridza, vekumvura ndinawo, bvute ndogara naro, zvese ndinozviita, nekwe ndoshandisa. Ruoko rwokuchera kana kutsvaga zvinoramisa vanhu ndinaro. Ndo zvandinoita, handina chandoramba. Mati kumvura muriko. Hongo. Veruzhinji vangade pamwe mukambotitsanangura zvishomanana nezvekumvura. Chandingatsanangura pamusoro pekumvura ndechinoti vekumvura vanouya kwandiri inini. Sezvandiri vanouya kwandiri vachitaura neni. Asi matauriro avanoita neni ndekuti ndakatsonga vakanditora ndiri grade 2. Ndakatangura pandiri grade 3. Grade 2 ndo vakanditora ndikateverwa nemunhu watagara naye muraini. Achinzi mubatsiri, aibatsira pamba, ainzi Tabva, ndio munhu akandibatsira. Inini paembe dzangu papakagara njuzo, tichidhuvha kunonzi kudigidha. Kubva ipapo inini ndakada kutiza, ndakakona kutiza, asi tatiri 7, pa 7 wedu tiri 3 vanorapa through gwasha iroro. Tose takatorerwa hembe dzikapinda mvura dzikasotogwa naye Tabva asvika tisingachakwanisi kufamba ndio akazotinunura.
Nhasi uno chandikataura kutogwa nenjuzu hakusi kuti kwaende ndakagara mumvura, asi kune imba yatogadzikwa inenge iri mumvura but isingasviki mvura, but chikafu chose ndechemumvura, chose chechidyiwa ndechemumvura. Mishonga ndo vanondiudza yekurapa vanhu, mishonga ndo vanondipa. Basa renenda kundikana ndikavakumbira vanondiudza kwande ndiri ikoko, vanondiudza kune vamwe vavo vondibatsira, nokuti vanoti tiri masahwira, tinoshandidzana, tiri shamwari neshamwari, tinoshandidzana. Ndokutsanangura kwandingaita. Tiri panhau yekumvura iyoyo, kune vamwe vanhu vanotorwa nenjuzu vachida kuzoburitswa, munobatsira zvakare here ipapo? Vatogwa nenjuzu ndinotora, ndinoteera. Vasharuka vanonditendera kutevera vanhu ivavo. Ndine vazhinji vandakabatsira, ndine vazhinji vandakateera. Vasharuka vachindipa mukana uyoyo. Ndokutaura kwandingaita. Mataura zvakare kuti munoshanda nemakomuredi. Hongu. Titsanangurirei. Kana taura pamusoro pamakomuredi, makomuredi haana paanonzi akonwa basa, nokuti ndo vagwe hondo, hondo kuhondo. Ungava munhu unotambudziwa nevenzunza vachinzi vakaromba, kana vachinzi vakaromba, inini ndinotora chaakaromba ndicho, kana kuti chaakaromba ndicho chipandukire iye, vamwe vosasara vakasununguka. Ibasa randoita. Kana kuti munhu anoti iye ndinogona hondo, iye asati akakwanira zvombo zvake, ndinotora zvaanoti ndo zvaanokwanisa, zvaanoti zvombo zvake zvova zvangu, ndoshanda ndizvo ndini. Ndokutsanangura kwangu. Mataura zvakare nhau yekuchechi. Kuchechi nditori mukuru, ndiri mutevedzeri wabhishopi. Bhishopi wangu anonzi Chipi, anonzi Blessing Chipi. Ari muchimanimani, ari mukuru wemasimba ekutenda vari vateveri, masimba edenga raJohani. Mataura zvakawanda, zvimwe zvacho zvamati zviri pamuri ndezvipi? Zvimwe zvandingatsanangura kana kutaura, vari pasi watingadanzira chiti mudzimu vanoshanda neni. Mashandira vanoita neni ndeyekuti panenge parema kana panenge pagoza vanondibatsira nekundipa zambuko kana kuti bhiriji rekuti ndidarike ndiro. Vanondipazve makwenzi ekuti ndibatsire vanonditambura. Vanondipazve dare remunhu asati asvika pandiri. Handichemi nemweya, handikandi akata, asi kutaura kwaunenge uchiita neni ndokudzoka kwanditona magwasha anonzi mudzimu pandiri. Hongu, muri yeZimbabwe tinavo muchirongwa sekuru vekubata mbavha yemombe iya. Regai ndimbobva kumwe kwese nekuti nhau yatanyatsotanga kufambira chaiyo ndiyo yekubata mbavha. Takaona mukomana aikwatanuka muiri wake, uyezve achinzi isu hatina kuzozviona hedu kuti aiitira tsvina mumba. Ameno pamwe mungade kunyatsotitsanangurira panhau iyoyi, chii chinenge chaakuitika kumunhu? Ndingatsanangura ndichiti nhau iripo ndekuti kana munhu akaba mombe aitora mudanga, mombe inotora mufudzi wayo mudanga, muridzi wemunda, muridzi weng'ombe unoda kuisa mufudzi wake kumunda, saka unodzidzira futi nayo mbei mumba. Iwe unofanira kuti ng'ombe wakaba uneitina kubva kumba kwenyu uchipinda mumba mako, uchitaura kuti wakaba ng'ombe yani, wotora tsvina pachoto chenyu, wotora futi tsvina yacho wodzudzura nayo pai mumba, uchitaurira vanhu ndakaba ng'ombe yani ndeyekupi. Ndokutsanangura kwandakaita. Apa matitsanangurira kuti munhu anenge aba mombe, munhu wacho anoita semombe. Ko vanenge vabirwa motokari zvinofamba sei? Anenge abirwa motokari, pai mutsira une mamutsiro ake, unotsika yekuti mota inonya kurevha kana kuti ainya kurevha, maitiro aita ndo aunoita. Iwe unotanga kunomira panzvimbo yakafanana nekumiswa kwemota, paiyemira kana aimira mushedhi unomira pashedhi, kana aimira panze unongomirawo panze, uchichema semachemera ita mota, wotanga kuchinja magiya uri wega uchitora ndakatora mota yanhingi nezita rake. Ndokutsanangura kwandakaita. Tozouya pane dambudziko zvakare rekubirwa kunoitika. Munhu ari kufamba osvika pamba remusika,
mari yake anayo 5,000 momwe yobva yabiwa nembavha. Mari iyo inodzoka here isina kubirwa pamba? Inodzoka. Homwe yacho ye-trouser yacho kana iripo, mari inodzoka. Nekuti ndinoshandisa changa chiripo chacho ndo chandoshandisa. Kana ukaba phone ukasiya charger yacho iyo ndiyo ndoshandisa. Kana ukatora phone yanga ine line chikati che line chacho chiripo ndoshandisa card line ndo ndoshandisa kuti zvose zvidzoke. Toti munhu abirwa motokari haachina kana mavhiri aainawo, munopaita sei ipapo? Pane nawo inonzi bhuku kana kuti marisiti emutero aifamba ndiwo, kana chimwe chinotaura pamusoro pemota, kana mapicture mufoni anotaura pamusoro pemota iyoyo ndinogadzira. Kana payaimira, kana hembe yawaipfeka uchiinda mumota yako ndinogadzira. Pakaoma ipapo nekuti dzimwe nguva inini ndiri mumwe wevanhu vakabirwa motokari, asi kuti ndicharangarira kuti ndaipfeka hembe yakaita sei hazvisisirimwi mumusoro. Ko, kana uine picture yemunhu wacho akatora, picture iyoyo ndinogadzira. Picture, zita, sene muno mutupo ndinogadzira. Either chero uri kwauri, chero pafoni ndinogadzira. Right, tisati tabva panhau yembavha, ndeapi mamwe maincidents amuchiri kuyeuka akaitika ekuti hamukanganwe kuti apa ndakabata mbavha yakadai? Ndine kurangarira mukati menzvimbo yeHonde Valley ndakabata mbavha yanga yaba motobike ikafamba yakadengezera. Kunova ndiko kwakazoita ndizive nzvimbo yeHwedza. Ndine kurangarira pamusoro pemunhu angaba gejo rikaramba kudzika kubva mumutsipa make kunzvimbo yekwachivi, nenhau yekuti munhu angatora gejo rakaramba kubva mumutsipa make. Ndine nzvimbo yandingadanzira ndichiti Chiredzi. Pane munhu angatora wallet yemunhu parengi ine ndiripo, ndikagadzira wallet ikaramba kubva muruoko kusvika munhu adzoka nayo ipapo. Ndine nzvimbo inonzi Muzarabani, ndakasvikako vanhu vatengesa mabhero ekotoni. Munhu aba mabhero emunhu akatengesa mabhero emunhu achiti ndake, asi mabhero ayo akazotanga kutwarika mumusoro make. Ndezvimwe zvandokwanisa kutsanangura pamusoro pazvo. Muri kuzvinzwa, muri yeZimbabwe. Mati munonzi Sekurani? Trimos Mbarasha Maeza. Kubasa munozikanwa nezita iroro here kana kuti? Ndinozikamwa nekuti mukuru wezvidhoma kana wavaroi mhondi nevaroi nembavha ndo zita randozikamwa naro, kana kuti T1 ndo mazita andozikamwa nawo. Right, tochimboseya hedu kumbavha, asi ndoziva kuti ikoko ndo kune nyaya yahombe. Nekuti kune mibvunzo yakawanda ndikedzai nimboramba ndiriko. Munhu abirwa ari kunze kwenyika, ari kuAmerica, obirwa ikoko, zvinofamba sei? Ndinogadzira chero pafoni achiziva kuti pabiwa chinhu chake pakamira pakadai. Kana panga abirwa iri mota, kana iri yanga yakatsika payakatsika, vhure ipapo rinogadzira iye ari kwaari. Ingava hembe yatogwa palaini, pegira riripo, kana rakandwa pasi pegiro rinogadzira. Ungavabigwa foni iri pachaja, panga pane chaja pacho panogadzira. Saka zvichireva kuti kana nyange munhu akabirwa ari kwaari hapana nidhi yekuti auye kuno kwamuri? Haana nidhi yekuuya. Munhu angatofamba kuuya kwandiri ndeweng'ombe. Vamwe vese havana nidhi yekuuya. Weng'ombe unouya kwandiri ndewaona payachekerwa. Asina kuona payachekerwa hauyi kwandiri, unototaura neni pafoni ndogadzira pafoni. Right, tobva hedu. Ndabvira kudhara nchiti ndauda kusiyana nezvembavha, asi mibvunzo yembavha inoramba ichiuya. Ngatimboendai kune zvimwe zvamunobatsira zvirwere kana matambudziko ese amunobatsira ndeapi? Ndinoti vanhu vanoti dzimba hadzisi kuvakika, ndinovaka. Munhu anoti nguva yangu yareba asina musha kana asina imba, ndinogadzira. Munhu anoti iye uri kurwara nekenza, ndinorapa. Munhu anoti iye ari kutambudzika nekuti pamba hapagariki,
pamba pangu apachagariki ndinogadzira. Munhu anoti iye hama yedu iyi ine kubata kwayakaita kana kuromba kwayakaita hatisi kuziya kuti toita sei pamusoro pake ndinogadzira. Munhu anoti iye pachezvake une dambudziko raakufunga kuti rava rake remunyama make ranuti ravakuti rava dambudziko rake ringatanzika sekuti mudumbu kana kuti makumbo kana kuti maziso ane dambudziko raanaro ndinorapa. Ya pakaipa. Saka imimi mune matambudziko era munoti aya handakwanisi. And ipapo handingatsanangure nchiti aya ndimakwanisi nekuti matambudziko mazhinji ndinokumbira vasharuka vangu vakasiyana siyana vari panyama yangu vanoti vekumvura. Vasharuka vangu inini vemudzimu, vasharuka makomredi, vasharuka vatingadanzira chiti vedare kana vasharuka vemunyika vese vanondibatsira. Saka handina pandoti apa kana apa nekuti chandachema kwavari ndinochema kuvanhu vakasiyana vanondigwira panhama ine ndichema ndiyo. Vamwe vanouya kuhope, vamwe vanouya through kutotaurirana, vamwe vanouya sevhidhiyo, vamwe vanouya setsananguro, vamwe vanouya sehope asi ndisina kuata. Vondibatsira pamusoro pedare rinofanira kuita chinenge chida kuita kana kurapa kana kubatsira munhu padambudziko ramuwira ndito mawira vanoita. Aha. Ya zvakaoma. Regedzai nditi zvakaoma. Uyu mukomana wokuba mombe uyu kuti wazokubata ichi chakanga chaitika. Mukomana uyu wakatanga kurwara muna July. Atanga kurwara muna July pandakagadzira. Vairamba vakatenza vasingadi kuuya. Asi musharuka wandakagadzirira ndaimuudza kuti pana ningi. Achionawo pandatsanangura. Nekuti ini ndorara paglass ndora ndoshandisa. Ndio pandatsanangura zvandaiona nekutsanangura pamusoro pemunhu wakandisira vachindipire mota. Ndikatsanangura kuti munhu uyu inotori mbavha ndiyo akatakura ng'ombe. Andibwiri mota make nepandaburuka ndikakwira mune mota. Nanhasi mota iyo haifambi. Iye wacho wakanga aba mombe wakatungamidzwa kunoisa tambo mung'ombe nekundocheka ndiye wakatanga kupenga. Atanga kupenga wakauya achitsanangura wakatumira vanhu achiti ndoda kuti ndibatsirwe. Atomboenda kunobatsirwa kuvaprofita neng'anga dzakasiyana siyana. Asi vataura kuti dzokera kwawakatora ng'ombe, dzokera nemunhu wakatora ng'ombe, munhu anokwanisa basa iri ndiye wakagadzira isati rikwanisi. Kusvika vazotumira munyai wakauya kuti akumbire musharuka kuti tokumbira kutaura nemiti dzakatora ng'ombe yenyu. Kusvika nhasi uno vazotanga kuripirana. Pavairipirana ini nandiri pasina tsiri panzvimbo. Vakataurana kusvika vapedzerana vakabhadharana ng'ombe dzavo 3 nemari yandakashandisa kuuya kuzira basa ravo nekunditora kwavakaita kuti ndive kuno neyamatare. Vaita sezvozvo ini ndakazova panzvimbo ndikatsanangura navo ndikavaonesa ndikaudza kuti munhu unopona. Asi akauya ari mubhara achinzi iye pache zvake hasi kukwanisa kufamba, achifunuka ane makwande, achiita segurwe renjiriri raakutapura mambaha. Ndiwo mafunukiro aita. Asi zvese izvozvo kubva paakatenda kuti shuwa ndindatora ng'ombe ndikatora shamu inova iyo ndakagadzira dare iroro ndikamurova nayo shamu dzinokwana 40. Ndo pakazoti iye wakwanisa kuti achifamba akaenda kumba ega achitsika. Kusvika zvaiva nyama yake zvapera. Nhasi uno pandakagadzirazve ndebva anosangana futi nedambudziko riya futi radzoka paari ndebva zvamera futizve. Akaba futi ikoko. Wakaba futi kwandakagadzira futizve. Saka zvazvadzoka futizve. Akadzoka futi pano handina kumurapa ndakataura muromo kuti watora futi pandakagadzira. Mukuru wepamba pandakanga ndichiita basa iroro akataura kuti unozvitirei uchirega kuita zvinhu zvakaita seizvozvo. Mudzimu yangu ine yakakusunungura. Ini zvangu hamusati mapedza kundibhadhara. Chipedzai kubhadhara. Mapedza kubhadhara mozopedzerana vamweni. Asi izvi chirega kudi futi kuzviita. Kubva ipapo wakadzokera kumba. Makwati akauya anawo achifunuka mumusoro nemaoko asisina.
takazoenda pamba pawo tauze chenda kumba chatogadzira pamba petogadzira mwana wenyu kuti ambosiyana aone kuti mhosva dzandakagadzira dzirameterera naye ngadzimboendawo kuna vamwe vanga vanaye ndopatakanaona kuti tinomugadzira takawana zvese pasisina pari takazoita basa iroro iye atonaka vamwe vose vaimusunga netambo asi sati nambomusunga taitaura nini muromo kusvika ati handichazviiti ndopatamusiya atonaka akutotamba nembudzi mapicture ake ekutamba nembudzi tinawo mapicture ake anaka tinawo ndokutsanangura kwandingaita musharukwa pane vamwe vanhu vamunoti ava handikwanise kuvabatsira ndichidzoka kumashure uko kune munhu akabata Swed Rumors Media akati ndakabirwa motokari yangu mukazoti hamukwanise kumubatsira vamusingazokwanise kubatsira vanhu vanenge vakaita sei munhu anoshandisa munhu kuuraya otenga mota nekuda kukuraya munhu handibatsiri munhu anoshandisa ropa remunhu pachinhu oti chindibatsira kuti chinhu chiya chidzoke kana abirwa handibatsiri munhu anoshandisa kunoromba neropa remunhu ozoti ichamutambudza oti ndibatsirei handibatsiri ndinobatsira munhu asina chaanoziva pachinhu chiri kuitika kana asina chaakabata pachinhu chiri kuitika ndova ndobatsira saka uchiminzi kana ndakaromba ndikabirwa motokari yangu handifanirwa kutouya kwamunhu musanditsvaga muri kuzvinzwa ka muri yeZimbabwe kune vakaromba kana vakaita zvimwe chetezvo kana makaona maita dambudziko hanzi nasekurayiwa kwandiri musauye ko makaziva sei nhai sekuru kuti ndozvaakaita ndopandataura paya kuti kune vanondiudza edha ndiri kuhope kana kuti ndakagara vane TV yavanoisa kumberi kwangu yande ndichiona zvose zvaunenge waita pakutaura kwanechita newe amen ndiri kuona hamusi kufamba mega mune vamuri kufamba navo munoshanda sei mese vandiri kufamba navo murapi wakafanana neni asi mabasa ndi anosiyana ivo vanoshandisa kunamatirira chete nekuponesa munhu anenge achinzi uyu uri padambudziko rekuti ari kushayiwa basa kana kuti unoda basa ari kutambudziwa nehama dzake achinzi hafaniri kushanda kana kubata chinoboneka ndo vandiri kufamba navo vanoshandisa maoko kuturika chete ameno zvamungade kuudzawo veruzhinji ini ndinoitwa Derera, Joseph Derera ndokumba chandingada kutaura ndinoda kuti vanhu vanenge varemerwa neupenyu vasaneta kusvika vatsvaga pavanokwanisa kubatsirika vanotofanira kutoita moyo murefu nekuda kwekuti upenyu hwakaoma saka upenyu zvahwakaoma pane vamwe vanhu vanogona kusunungura vechisunungurika then tine vakasungwa vekuti vanenge vakasungwa mudzimba kuti zvisafamba zvakanaka tinosunungura futi vanenge vasungwa kuti ari mumba hazvichashanda vamwe vari kusungwa kumagirlfriend tinosunungura tichingobatsira zvakasiyana siyana kungoti basa racho zvarinoita tine zvimwe zvokuti unogona kunga uchizviita but munhu asina kusvika haugoni kuzviita saka basa zhinji rinobuda munhu achinge asvika neproblemu yake nekuti kungawa kune zvechiwanhu tinotogadzira mudzimu chaiyo tinogadzira but kana munhu asina kusvika nedambudziko haugoni kumubatsira ndingati ndo mashoko chete sezvambotaurwa namusharukwa kuti sekutaura kwamuri kuita neni tichitaura tese so munogona kunge mationa here dambudziko pandiri dambudziko rinooneka harinetsi kuona asi zvazvinoita ndezvekuti pamwe hazvitenderwi kungotaura unototarisawo mongosiya kozoita nguva yekuti unokwanisazve kunzwa tsitsi wotaura asi hapasiri pese dzitoriwo nyasha dzinenge dzatokuvingawo kuti zvisvike pakudaro ameno mashoko enyu ekupedzisira kumhuri yeZimbabwe mashoko angu ekupedzisira ndeyekuti vanhu ndavasununguke takasununguka kushanda
vanhu ndavasununguke, asi hatidi tine vanhu vari kutotitira rafu pakuita. Pamwe pacho vamwe vanofona vechiratidza kuti vari kutamba nesu, zvichazokonzeresa kuti tisaita mwoyo murefu wekutaura nevanhu, nekuti vamwe vacho vari kutamba nesu vechiita sekuti vari kutidhilera time yekutotaura. Munhu ari kuziva zvaari kuda, but anoita sekuti tatova painterview yekubvunzwa mubvunzo. Kana uine chauri kungoda, ingoziva chauri kuda. Ndo nyaya inoita kuti vanhu pakuzobatsirika vabatsirwe nemutoo usiwo, vapedza vozoti ndakapiwa chinhu chisingaiti chiri kukanganisa. Inhaya yekuti vanhu havasiri kuziva zvekuita. Pamwe pacho munhu anoenda kuti ari kunobatsirwa, anotaura kuti ndiri kuda chidhoma, but ndikatarisa imi mukuru nemukuriro wamaita chidhoma hamuchizivi. Munofunga noiti inini ndingagara nazvo kumba kwangu? Hatitoiti izvozvo. Chidhoma chamunotora imimi ihama yenyu. Zvamasvika panapa hamuna pamakumbira mvura kumwana ari panapa kuti nhingi ndipo mvura, asi munotanga matobvunza zita remwana ari pano muchikumbira mvura. Zvichireva izvo kuti chidhoma chamunokwanisa kutuma kuti ndoda kuti undiitise mari ndechekumba kwenyu. Saka vanhu tine vanhu vari kusvika kwatiri vechitotaura kuti ndikuda chidhoma, umwe ari kutaura ndikuda chikwambo, but chikwambo akakura haana kubvira achiona. Saka anhu ndavazive zvekutaura. Unosvika pamunhu wechiti ndikuda kugadzirirwa kuti upenyu hwangu huvhurike, ndionewo zvekudya zvinoita kuti ndirarame nemhuri yangu, zvisingazokanganisi mhuri yangu. Saka vanhu ndavadzidze language yekutaura, nekuti vanhu vakawanda vari kuchema nezvinhu zvavakatsvaga, but echitsvaka zvichakanaka aiti zviri nyore, nekuda kwenhamo kwekuti akaona umwe echirarama. Saka tinoda kuti tionesane nemhuri yeZimbabwe kuti izviziwe, kuti igone kubatsirika, nekuti nyaya idzi tiri kusangana nadzo ari kuzonyepa kuti ndakangozvipiwa, but pakuzvipiwa kwawakaita une matauriro awakaita, akaita kuti uzopiwa zvinhu zvinorema. Ndadzoka kwamuri musharuka. Ndisati ndaenda pamashoko enyu ekugumisira, pane nhau yataurwawo. Kuna vamwe vanotibata vachiti ini ndoda zvokuti ndiite mari. Munobatsira here? Rega nditaure ndichiti kutsanangura kwako kuti vaite mari. Kuti uite mari unenge wauraya hama yako. Ndokuti uite mari. Kuti uite mari unenge watsusa kumba kwako. Unenge uchipedza hako dzako hama ndokuti uite mari. Isusu pabasa iroro tinokudirecta kumweni kunoitwa izvozvo. Chatinoita isu kuti vanenge vachishungurudzwa vaya ndo vatogadzirisa. Hatipi munhu chikwambo kana kurombesa, hatiti izvozvo. Isusu kana anenge achida izvozvo tomudirecta kwekuenda, nokuti isu ngoza isati akudzida. Mashoko enyu ekugumisira kumhuri yeZimbabwe. Mashoko angu ekugumisira kumhuri yeZimbabwe ndekuti ndinozviziva vazhinji vanoda kuziva kuti munhu uyu une mukadzi here kata hana. Munhu wakambomira sei? Ine mukadzi ndinaye. Ndiri mukwasha chinyai kana kuti mukwasha pfumo. Ndofunga mhuri yeZimbabwe hurukuro taita ndozvangu kuti kune vamwe vatisina kutaura matambudziko avo ari kuvanetsa, asi semanzwiro amaita sekuru vachitaura, vatsanangura ivo kuti matambudziko akasiyana siyana vanoakwanisa kubudikidza nevanoshanda navo vari pavari. Ndofunga matsanangurwa izvo kuti kunewo kumvura, kune midzimu, kune vataura zvakawanda. Naizvozvo ivimbo yangu yekuti matambudziko akasiyana siyana amunenge muchichema navo, mukavabata aiwa vanokwanisa kunge vachikuyamurai. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa zvaticharamba chikupai, asi nguva dzese musakanganwe kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Drumas Media ndiyo chete nepfenyuro inokutorai yokuisai padanho repamusoro-soro nekuti munokosha. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa. Goodbye my friends. Goodbye.
friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.